Matsotsi, kana chipinda kwachinopinda. Chinotanga nemusoro. Chinotanga nemusoro. Kana chakubuda chotanga neshure. Nemusoro. Chotanga neshure. Zvakanyanya. Chinofema. Ndokunge chashandawo maningi. Zimbabwe. Dzakaita kuti simbe chinhu ichocho. Zvizhinji zvitema zvitsvuku zvishoma. Zvakatowanda manje. Chinotaurika. Ndiwindi. Dombo stop over. Kombi ikazara. Anotanga nemusoro. Ovhara ndo. Kombi yakuenda. Ichifamba kombi. Iri kuenda kombi. Hapana pasina mapotosi. Mahambo yayo. Koinda ipi? Yanga tena. Mkwasha pa gate. Munhu akudzika winda anoita se anovhura dho. Wotanga nechirombezi. Ashuwa. Adiwe. Vakupinda akatanga nemusoro apa vhara dho. Vakubuda vavhura dho. Nekambora ndambodetsera bhora. Nhasi vanhu vazhinji vanoona bhora. Well. People was taken by Pete and Rob. No problem to the Dimanyate. I want to be there. Sabda to be the best comes from aquí. Make sure you must skin tight some cat. What can I see on or pass up? I want to own. Reach your own. That's the only scene this part. And I really like it. And I see life no na football can the guys Isusu tine mai yakadaika muhesari pano. Sai wataura mashoko iwoyo. Vangani vakatenga mastenzi. Vakaisa juraho vasati vavaka. Vakangopuhawo mastenzi. Vakaisa majuraho vasati vavaka. Hakuna munhu akatoita izvozvo. Isusu tasvika panapa. Tasvika pano. Vabva tasvipa stendi yedu. Juraho tatoisa. Juraho takaisa. Ende kunaka kwaso. Takabva taona ndipo patisati tavaka. Togona kubirwa ground. Takabva taisa gasi padresi. Then the story. And then it's a number of Kapatoro. Spendra mberi mtambo. Chinese. Jana kadzikama. Kalbo kwa nini? Ndimana kai.
against this other picture. Hapana. Matsotsi. Yeah. Wakaona pana pamadzimai. Ndosaka ndichibvunza kuti inini ndinofanira madzimai. Saka mukadzi anovareisi. Shamwari ndovanhu vandinogara ndichiyambira. I turned the wheel yesterday. Ukaona murume wako akaenda kugirlfriend. Can we go back to bed? 3 hours. Iyo sadaro vanhu vakuriwe. Sadaro vanhu vakuriwe. Makadini. Manga mamkasei. Aiwa uya ndimukwate. Anokwata ndiye. Iya ndimukwate pari chandokwata pari. Unokwate. Suya nepao. Unokwatya sutu. Ndokwata sutu aiwa ndimukwate. From nani sutu hakuna kunaka. Uyu mwana uyu. Inini bani? Mwana uyu manje. Inini mfana uyu. Musamona akadai so. Musamona akadai so mfana uyu. Anorowa nemukadzi. Iwo unorowa nemukadzi. Uyu ari nani? Andola chokwadi. Uyu anorowa nemukadzi. Anorowa nemukadzi. Uyu hatori nemukadzi wake. Ndosaka ndakudza kuti inini kumadzimai handina kana pressure. Asi yambira ndinowapa ndeyekuti murume wangu akakutiza baba waenda girlfriend. Panguva yese yandataura iyi hazvinetse. Chamunoita madzimai unongofonera amai wake. Iye kana asiri kudaira foni yake. Unofonera amai wake. Unongoudza kuti mwana wanyu afa. Munochema muri 2. Aiwa ipe unofura madzimai siriko. Asatu wawanikwa. Asikana macho okuta pizza kuba. Babu satu kubatwa so. Anobikirwa so. Anotaurwa naye so. Ndo taitwa sikana kuora. Kwende kunotsvaga tumwe tunhu tokuti ukati mangwana ndeipi. Mangwana ndeipi anokumatsika takura bheki. Unomona aenda kuba umai wake. Saka kuora sikana macho wakuri nani. Waona macho. Iye sho yakutotsvagawo. Amene mama wanerera. Aiwa kazhinji mwana wamai. Kana udaswedera pabhebhi. Haungori kana wadani. Unongoziwa kuti zvakambirana. Uchiendera baby. Kwani ndikuratidza zvinoita vamwe vanhu. Ine handidaro. Haudaro. Anenge vakundi ndozimashuwa. Waona macho. Mwana wangu kuchapere. Oda kuenda na baba anida. Mwana baba anida. Sora kapeka imechisiri dzake. Asi dzakafika. Dzakafika. Oyo upanapa. Yes. Aiwa nice one. Oyo upanapa. Aiwa still ndeye kujogesa. Vamwe kuja kuchenesa. Oyo upanapa. Aiwa bhebi rakanaka iyi. Lero kuti kana uda kuisa ukwira pacheya. Osakareba ngenyaya yekunyemba. Wabva ipapo. Oyo upana Savira wangu. Anotooneka kuti hasati aroora. Hasati aroora. Rugwari hombe. Danga akaroora achipika zenda nemwiri wake. Waona manje. Akapeka madhoiri musoro siyayambi.
Wandikuwana sisi wako hemole babasa pemkomana wangu. Womusikira chidai. Ino akazi mtikanga mabvunzo neta basa remusani maruva. Hapo zibasa romakisa iri. Indakarisiya kudhara. Saka chaita zakadai. Hachaite zvakadhirama zvomakisa iri. Saka kuita nezvei. Zvemadhirama ndezveurombe. Saka sei mani. Toba kuri nani. Tusika kata mukati kamwangu. Ndosungwa. Ino handisungike. Matsotsi. Mapurisa asungane. Asungane? Unongorohwa. Indotori purisa. Uri mpurisa? Kumaraini wangu wandoziva kuti Matsotsi mpurisa. Saka Matsotsi. Matsotsi. Kana uri mpurisa rengi yako ndeipi? Ndoda kubheria tisati wani parengi. Wazi ndine mpurisa wabheria. Ukazoona Kaifi yaro wazadi masese akananga kwekwe vakabatwa zvavo Vatema masese. step yemasese ainetse kuona Iya. mwana wamai masese haana kumira muti step yemasese akananga kuepoiti kana kuhope Samaito. Maswera saiko. andizoti vanhu vakandiwengerei Vachima namtare. inodya mari yangu vanikabatwa nemasese ukazononzi wetaipi musongo mwana wamai musongo hawidi hachirinde rakapinduludzwa ende vanhu vanova musongo wazhinji havana kumba kana chitori nako anoenda leti vosipahararira ndipo step yemusongo kana mamaka musefe mashoko Anoita semtara. anongotaura zvese zvii Apa kaipo. Mtare. Iwe. Kwauri kubva kwano na 20 liters kudzakwa kudai. satanyo Usaonererwa kamtara iwe wadzakwa nemusongo. Yokutengera iwe dzakwa enda kunorara uko. lepamweiwa Kana ndosaka pfeka hembe zvinini ndokurowa.
Style. Don't forget to subscribe. Kutawana madamu arara step yake maji kana kusvika pa10 adzika kombi unyatsoro nhaswera chinwa kambucha ma10 ina ndishandile mukadzi anomisa zvinhu basa rinomira kuseka kunomira kutaura kunomira zvinomira zvatoda kuita panapa ida ndiri kurarama ndiri munyika yezimbabwe una muzimbabwe macho mwana wamai mune mutemo unotibvumidza kushanda nemadzimai wati muno muzimbabwe mune mutemo unotitendera kushanda nemadzimai ichokwadi icho mutemo upi nhaiba munhu nentauro muri padhuze mutemo unotibvumidza kushanda nemadzimai mutemo wei mutemo wejenda matimba mnini mutemo wejenda jenda rautaura nezvarunyatsozivisa mushemushe Matsotsi kana titi jenda chirungu varungu vanaro jenda but vane madedzero anorita munyika kwavo tiri kutaura nezvejenda bhalansi rangu rakabhalansa ndino rako neaprovos iwe kana titi jenda balance we have to say shea renyu rangu handidi naro yoshamani uyu mutemo wakatogadzwa muno muzimbabwe pakati pemunhurume nemunhukadzi pakati pemunhurume jenda riripo pamukadzi hariwanika hai Matsotsi uyu mutemo uyu wakatogarwa pasi ukataurwa peni nepepa wakatosainwa peni yakatokura kwainda iye zitora kauswa ukume jenda nai Matsotsi undori nemukadzi here mukadzi ndinaye chingorowa mukadzi wako usina reason mukadzi wotora mutemo wejenda oenda nawo kupolisi osvika patebho ona kuti unofira mujeni madire kupa mapurisa basa rei mukadzi wangotora mutemo wejenda kuenda nawo polisi oskoriti bvupa tepo anosungwa achisungirwei wari kuzvinura sei jenda irori chifanira nhamba anenge kuzvinura jenda irori atemptesibilita wadzura jenda bhora chaiko pakanzi kodarwa friki nhasi mani uyu kutama nefuru hangu hapana anomira akadai hapana anomira akadai yesu anomira akadai kusviridza jenda pito ikangonzi prir naro siyana inaro isisu kana tichitaura nezvejenda balance tiri kutaura nezvemukana wekuenzaniswa kwakaitwa munhurume nemunhukadzi yatinoti 50-50 mwanamai murume akuenzana nemukadzi 50-50 yes zvichireva kuti mabasa anoitwa nevarume
madzimai anokwanisa kumaita mabasa anoitwa na baba. Mukadzi anogona kuitawo mabasa anoitwa nemurume. Murume anoitawo mabasa anoitwa nemukadzi. Ndakuda kuzvitakura. Iwe. Mudzimai ndiye anozvitakura chete. Mudzimai ndiye anozvitakura. We have to share. Aiwa, hakuna zvakadaro. Zvakasikwa naMwari zvakadaro. Taurisai basi. Jenda. Raita sei. Oh, Masaina. Ona maikoro. Maikoro. Hey! Ona maikoro. Maikoro anodede. Kawani ndo kakabudda usaidi. Matsotsi. Ramazo banduru. Waona? Matsotsi banduru. Alo. Obamsoro indibinde dangira. Ayo dibinde. Mira futa ndo. Ndirira solo isikuko. Number 3.
Senior lecturer Zimbabwe. Mango sita tangu Zimbabwe.
Matarisa also. She's my sister. Let me show you. But I can tell you that how many times does she help from Greenland? She now helps from 3 trips to China, 2 trips to Canada, 3 trips to
Pastor Matsotsi alongside the food is Kabojo. I need to attend somebody. They just set up tenderera.
Like, then 128. Right. Check my number, serious. Check my number. This is the number that I'm going to. Don't know which one. The language comes at 18. Right? I got some music down. Tarira Wodeka. Tarira Wodeka. Zero Timbes Musua, Tarira Wodeka. Zero Timbes Musua. You know, I am single. I am Utabana. Hallelujah. That hallelujah. I cannot stand to us. Who said when I'm standing as a boot? They couldn't get it. Hallelujah. Make a piper. Solomon Katz, West from Sonda, Piper, Solomon and Roman woman, Piper. I'm sorry, good. I connect Santa Sorry, good. I'm Solomon Muro, Erika Piper, Saspemuro, Erika Piper, I know we are Mawako. I connect Santa Saput, Sorry, good. I know we are just Erika Papa just. Mana, I'm a big guy. Erika Papa just. What did you say? Hallelujah. Sorry, good. No, Mike. Hallelujah. Erika Papa just. Hallelujah. No, you want to. So we're not sick. I'm a big guy. That is when you are. No time to no time. No, but that's what I'm no, but that's what Sayosha, ina ndinyenge msikana nenda kusayosha. Saywa nayo. Ndikatonyinga profit FM. Ndogokuwa phone namba mangwana ndakutonyindilina. Iwe. Ndakutenda kumba kwawo. Kumba kwawo. Pasalo kusayosha vanonetsa. Saywa watu vanonesa. Kana usata murora. Akupe haki. Akupe haki. Akupe kiss. Akupe kiss. Akupe phone number. Phone number ukuwi. Akupe. Akupe. Iwe. What also? Yes. I don't know what can do. Here for see. This month. In Roma. Where's that? No Roma. Our time is Zimbabwe. Those are what you food. Let's see one order. Yeah. What my dad out there going to take them on our mind. Let's see. Ana guanendo. Pana chile.
Because ndikazotaura ndiri munhu andonyepa ndataureka saka nhasi mwana wamai ndakuradza matambiro mwana matiro emachechi akasiyana totanga neroma havatambi Zimbabwe plus sandatanga nhau emachechi ndokora nhupiri vanomhoripo mari yangu erikatange neuya ari baba foni imbonipo yaunayo pane mari hapanetse kuona simple but smart Datano angani? Chona kwa Facebook. Chop. Anze ngotenderera. Ndazoga. Alright. Chaka change. Next. Ukaona mkomana msina akadai so. Achamari. Yes. Zvakaoma. Hakumana. Unokuona nekupfeka preparation musoro zvakapaka. Sanoyulani kana. Regati chakuda ntoka. Regati chake mwana ndipa. Uyari nanu. Chipa yako. Iwe. Iwe ndotoro zvawakaita vanhu vachizwa iwe. Iwe. Mukomana uyu ari panguva yakaoma. Anogona ndofenda izvezvi. Nekuda kuti mweya uri kuita mushoma. Uri kuperera. Regani kutsaya kuno. Kwakanachoda kwairi kwapa. Sanda kupaturai. Barika rakanaka iri. Mane mahombe mane madiki. Yeah. No problem nani. Kana ndotokisa ndindokotama. Pakaita noise ndongokaisa mubhachi ndoenda nako. Aiwa ndezvenyuitu. Ndokizana mega. Anerera nhasi dzakawanda panapa. Dzavhurirwa nani kweje? Nekuda kwemvura iri kunaya mazuva ano makorokoza ari pango yakaoma. Vanodhirikirwa. Kuisiyana nayo. Ari pabasa. Ndana madhodha bhini kapo.
Apa hapana chiri kufoniwa. Haibata network inoiziva foni. Kunyepera kudaira mhepo ido. Yabva kuChina atoti makorokoto makuchimbotoona live panapa makutoona muTV semunatenga TV after 50 years uchiona phone waona manje saka ndatambira tsamba yabva kuChina toda kutamba zvinetsika une magariro zvive kuti vanhu vesari panapa vanoyemura kuti aiwa uku kutamba zvakanaka iwe ita order ndogara toda kutamba zvinetsika une magariro waona manje ende hatidi kurasa hunhu kana nditi kurasa hunhu ndokuita sei manje panapa pano hanyarikandi zvinonzi kechi demu yangu tikatanga kuvadzidzisa zvinetsika une magariro waro vanodini kudai so vanokura vaine hunhu waona manje saka ndoda kutamba tisingarase hunhu handiti saka hunhu hwemunhu huri pai manje apa hunhu hwemunhu huri pa Harare kwamunhu anenge agona zviri kudiwa pamukuru iwo kangoridza ngoma zvinodiwa neMachina chete obvious nogona ngohwina moto dzakapinda mazuva ano zisati dzapinda muno Zimbabwe dzisingadirwe fuel inodirwa chii manje inoshanda nebhatiri ini ndikagona kutamba obvious munogona ngohwina kamukadzi kamuChina ekuti kangoita mwana 1 akachaita 2 waona manje vakadiko bada ndandaona ngehadzi yacho aiwa tisoso mabhurugu akanisa paChristmas aya inanzwa atiwazoda kupfeka zvopfekwa nemunhu wese ndopfeka zvangu ndeka musi waChristmas nati smart vamwe wakapfekei underwear neboots ndo usmart wacho here hakuna mumwe munhu anombopfeka zvakadaro dzekwangu smart rako wega sure risina mumwe munhu andoona manje unoona munhu akapfeka mazibhurugwa ayo maboyfriend benzi rinayo ari kupenga anaro makomana nherera inaro mweyo tsvina inaro handipfeke zvopfekwa nevanhu wese ndo chinhu chinenge chichipisa panguva yacho echo chitopisika nguva yacho iwe chachichitorira right hachinorira iredio mamingi usati nyauzi chikuzikanwa nemunhu wese ibhutsi yenyu mega here Nike ichanozopedzera kunzi Mike right aiwa matisusu kubva paNike ka nekusakara kwairi kuita ichapedzera kunzi Mike iwe Nike sekuru indozofanira vanhu vanopfeka zvinhu zviri neki ukaita sablack and white underwear ndeblack
underwear grey kunyepere. Huh? I said grey. I was gonna say grey tone. Matsotsi. Waona man. Kaitamba. Zaitamba kwa muri. Hey. Kaitamba. Zaitamba kwa muri. Fambo. Andy. That's a woman on my. That would just make up. Hakuna chini. Dosa katoso ndipo ndinono ngekurora iso. Hai Matsotsi. India. Jana nokurora ine makore mangani. 75. Zara lako ito 75 years iwe. Yes. Kwa baba wako 76. Azviti kuti musiyane negore rimwe chete na mujara shema. India. Kusiyana negore rimwe chete. Tangu abvunza une makasiyana negore rimwe chete. Ora sei makasiyana ne1 year na mujara. Kungoti pandandiri na mujara ndashaya pekubuda napo. Ndibate. Wakura shamwari zvane kodzero yekuti uchiroora. Yes. Parakanda kutsvaga mukadzi wokuroora. Ndine type yandoda netype yandisingadi. Pakuroora zvinoine type asi kuti kutaurirana munogarisana. Handidi wakadzi watete. Sei usingadi wakadzi watete? Vanotobhowa zvachose. Dai vanobhowa iyi. Ukatambundira kudai maoko ako anozobva gorotongo ruwega. Saka unoda kaita sei? Ndoda mujaini. Jaini ndiye ukarimbundira kudai nyatsore pane munhu ane ndapo apo. Anegari hwani ndiani? Ndiye. Ko hafu? Ndini. Vanhu vamatatu. Uye mukangokisana ipapo.
akangodona. Yes. Vanhu vachimhanya. Indo. Amene mapoto adona. Kwa mchaiti akadona. Anzwite. Chichaitika. Unongoona guruwa. Vanhu vati. Amene kwata kuseri. Saka ndini mukadzi mutete. Ndoka ndakatozora zvichwa mwana wamai. Aiwa ngatendera mberi mutambo. Tendera mberi mataura chirongwa chetsamba. Vaidi vakuendwa kuChina. Obvious. Mukati abvadi kurasa hunhu. Ndikati kurasa hunhu kakudai. Warasa hunhu. Imi hunhu wemunhu uri pai. Harare. Saka pari kudiwa chiipa. Simudzasiya itira kobva watamba. Zano rinonzi CD. Chero sina mastrength. Aiwa inini ndatoa rap and ready. Zonzi ndaredi. Inini namchiti mchawina chini. Haindowina train akomana. Iwe train yekuChina mwana wamai. Inomhanya 137 kgs per hour. Mana ikilometers. Chero yamhanya. Vakaona tuori. Uri wei. Mungati train mukadzi muChina. Anominetwa kudaite jaji muno muZimbabwe. Aiwa ndimi. Saka ikonopisikana nesu. Aiwa kupikisana. Naika. Saka handetori. Rekai nditenge kwenda kuChina ini. Naika. Bye bye. Bye bye machinda nanda. Obunoli mabocha na baba iwe. Madi kwanje. Azi songa tawa songa no. Ngopinda shi mwana wangu. Madi kwanje kuya. Obunoli bye bye machinda nanda. Bunoli mabocha na baba. Tara leo siana ni madrugs toka kwanje ndo kari tunazo muhomwe. Saka hizo manzozi nani? Aiwa ndosonga. Bana uimba zezeni. Aiwa ari mesonga. Etakai. Azi amayolanda, Yolanda, mayolanda. Sinja wako. Tetero soga. Kana wega unonya sono diro. Iwe. Gandare mu. Oh, gandare mu. Oh, izamufara wewe kuwazidzi wose. Izamufara kuwazidzi wose. Izamufara kuwazidzi wose. Izamufara. Winner mwana wamai. I see me. Majaba sema. Majaba ya nasisenda iwe ni mauchechi. Achinzi kudi. Pada huyo. Pa presendoship. Up. Pama testimonies. Pada basira na baba no farirwa ne munhu wese. Ndepa. Ndoba kwedza sara be muna maka. Ndepa. Ndati musara baba. Nene mwana koma. Nene muhemu trene haufa. Muhemu trene akadai. Haufa. Sine vanyarikani pana. Vanyarikani varipo. Sano wangu wari pana. Sano varipo. Girlfriend yangu iri pana. Girlfriend iripo. Ambuya vangu wari pana. Ambuya varipo. Maticha ari pana. Vadzidzisi. Muzukuru ambuya madhuva ari pana. Wodi mustare nyubaba. Nere bwana komana. Weya mutsvene. Pamusoro. Manyo. Sano. Kuda kupinda mbeki. Iro changa mbeki. Edzokai kunoba mini. Matsotsi. Unaona chini bwana? Yombane. Mbane. Karatasi kau. Unongoti zvese zviri kuendeka. Ora, ya zviri kuendeka. Asi mandirowa, zviri kuendeka.
Ayo hashi kuendeka. Ayo zvikuendeka naita. Ayo hashi kuendeka. Ayo ndikoko. Hashi kuendeka. Imbwa yakafa uchaziona waenda usandibvunze usina basa manisi. Sekuzondithi imbwa yakafa kanti kutokuba hasha nje. Ayo hashi kuendeka. Ndini ndakutamba kumana. Ndini mkuru wangu. Ndisandatamba. Ndinoda kuyambira madzimai akamira pafuto bridge. Ari pa bridge kuti kana une dress kana skirt neck short ne skin tight mukati nekuti kana usina zvinhu izvozvo wakamira pa bridge apo uri pa musoro varume vari pazasi apa vakangosimudza musoro kudai vanonyatsoona kuti iro ndiro iro futo bridge parinotangira futo bridge vanhu vari pafuto bridge avo handina dambudziko navo sei wadaro unoziva tine song yafreeman yakanisa 2010 yakazosvika kuairport nekuhopli mari kwesuro iwe ndeipi song iyi nekuda kwokuti masaisai ainetsa song yacho mazayo tasatani technology mwana wamai yemaflash nezvimwe zvese tachiri kuita macd saka song yakazosvika kuairport nekuhopli mari mwesuro ndeipi song mwanasikana ndoda kuenda kujoina city newe nezvipa vakangodzwa song akachabve pabridge waona manje warambai kuripo waona manje saka ndida kutamba kumati ende kana ndida kutamba handirase unhu kudai munaita sei ndinochengetedza ndo zviri kudiwa ipapa waona manje but remember apa pari kurohwa apa pari kurohwa ngoma nemaoko motamba orai kone diri murohora anigarire nhamo bazindikauya ndoenda anigarire nhamo atamira tsamba ndiani ndini tsamba yataura kuti kudi tsamba zvinetsika une magariro emuno muzimbabwe usingarase unhu madhaiva varovapo ndeapi mazita emachechi ndeapi machechi ona panapa iyi chechi ndeipi chechi zion iriko ko iyi chechi ndeipi chechi zcc iriko iyi ndo chechi yatakuda kuziva imi ndeipi yakabhanwa muno muzimbabwe ndeipi chechi iyoyo wapusapusa dzano apa tandiri kuchina evanoyemura ipapa pamberi pemamwe majaji pachidiwa chakatezwa uti kuona chachi yakadai kuwanyarikani apo auraya kuurayei abhabhlas nedzimwe nzvimbo dziri kuenda glensam apo abatanisa chii chacho wauraya maprofeti ane mukurumbira mai ndeapi maprofeti makandiwa namagaya hatina time bro hako kumwe kweso tuterera wamunyanyira mwana wamaiwa nenai kune vamwe nenai kune vamwe jaji yandibokuonayo mati yandibokuonayo ikoko kwatombouya kuno kwandeuya ikoko ndatongobvako ikoko matombo zvinyuma because you want to andaona hanenyu chiweka kunoko because uda kuningira kunoko ayo akombo zinyuma yange nyekuirana chete right vakumana kakutanga chirongwa kutanga basa redu iri kusekeswa bereka patishona pachindebele siyajabulisa vantu show pasign language ibi